Mutevedzeri wemutungamiriri wenyika vavice president Constantine Chiwenga vovhura imwe hombe zvekare apo pavakaramba kuatenda iyo yavanoti ZANU-PF strategic seminar for its politburo members. Kuchamhanywa ende kuchavhundutsa vanhu nekuti zviri kunyatsorongwa nezviri kuda kuitika hazvisi kuzikanwa. Gore rineri yakuchigore rinopisa yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Panapa pandiri kutaura ndiri kusangana nenyaya idzi, kune zvakawanda zvakanga zviri kutora nzvimbo zviri kuitika munyika yeZimbabwe, zvinova izvo zvimwe zvacho zvinosanganisira kuti vana veZimbabwe vakange vasiri kunyatsonzwisisa nekuona kuti chinyatsori chiri kunyatsorongeranwa pane vanhu vese vari muZimbabwe, nekuti apa recently Vice President Constantine Chiwenga kune chiitiko chekupedzwa political career chiri kuitika apo pari kurohwa ma-amendments. Pane zvakawanda zviri kutotsimbirira even ivo kuti vatambire kure kana kuti vasazofe vakasvika padhuze nechigaro chekuzonzi vachatongawo nyika yeZimbabwe. Iko zvino yakamira yakadai so in a dramatic sign of escalating emotions, Zimbabwe's vice president and former commander of the Zimbabwe Defense Forces, General Constantine Chiwenga, chose not to attend the ZANU-PF strategic seminar for its Politburo members, signaling deepening functional tensions and an intensifying succession battle inside ZANU-PF. The vice president chose instead to attend the funeral of a former Zipra liberation fighter, a move widely interpreted as deliberate political signaling at a time of escalating tensions within ZANU-PF. Chiwenga was in ZANU during the liberation struggle, while his colleague Vice President Kembo Mohadi was who is attending the Politburo was in Zipra ZAPU. His decision not to attend comes after Zimbabwe's cabinet led by President Emmerson Mnangagwa and deputized by Chiwenga and Kembo Mohadi approved the proposed constitutional amendments that will illegally extend Mnangagwa's term of office from 2028 to 2030 and remove the direct election of the president by the people. These changes have effectively shut down Chiwenga's prospect of becoming president and succeeding Mnangagwa, altering the succession matrix within the ruling party and considering power around the incumbent. Two cabinet ministers confirmed that there was a heated exchange between President Emmerson Mnangagwa and Vice President Constantine Chiwenga yesterday during the presentation of the proposed amendments. They said that whilst Chiwenga was repeating what he had been represented, the president intervened twice, reminding him that he was the head of state and they went to war in order to return home and govern as they wished as the ruling party. Saka pakange pave kutochinjana nemashoko kusvika hanzi vataura vaMnangagwa vachiudzana navhaisi wavo kuti aiwaka rangarira takaenda kuhondo kuti tinge tichizoya tichitonga nyika, tichizoita zvinhu maitire atinenge tichida kuti tinge tichizviita, mafambisiro atinenge tichifila kuti ndio mafambisiro atinenge tichida kuzozviita. Iko zvinezvi vanhu vese vari kutadza kunyazonzwisisa kuti zviri kunyazofamba sei, nekuti vamwe vari ndio vari kuswera vachishuwira nekurota kuti pamwe zvichida panogona kungoitika imwe Operation Restore Legacy yakaitika muna 2017, nekuti kune kugunun'una kwakanyanya kuri kutaurwa nemacitizens kuti saka chamakanyatsobvisira Mugabe chii, muchiti Mugabe akuda kugarisa mupawa kuti muzoita sei, muuye mugadzirise zvinhu here, saka makamubvisa kuti muuye muzozviisa imimi mozviextendera mazuva amunoda here. And system yavave kuda kuisa inotyisa kwazvo, nekuti vanhu vazhinji vanotadza kuzoinzwisisa pakufamba kwenguva ipapapa, nekuti panozongomuka pakunzi president asingakwanise kudiwa neruzhinji rweZimbabwe anongouya angonzi atoelectwa, atoiswa neparliament, vatochuza, vatosarudza kuti ndiye president achange achimiririra kana kuti achange achitonga nyika. System idzodzo dziri kunyika dzinosanganisira Botswana, South Africa,
Africa ndo kunenge kwavanomhanya masystems akaita seiwayo. Saka Zimbabwe yaona zvakakodzerawo kuti inge ichinotora masystems iwayo. Izvo zvinhu zvinova izvo zviri kubenefita President Emmerson Mnangagwa panguva yatiri inei. Vachange ndo vachange vari vekutanga kubenefita kutonga pa 7 years vochipinda zvavo mu 2030 dzavo dzavanenge vachitaura mazuva ega dzinenge dzichitaurwa nevamwe vavo. Ivo vakatora nguva yakareba vachimboramba kuti aiwa hazvidi kudaro, hatizodaro, asi iko zvinezvi zvinhu zvacho zvakutemesa musoro. Takatarisa situation iripo vageza vakanga vari mumwe wevanhu vanga vari kuramba zvekuextenda zvekuamenda maconstitution zvekuda kuextenda term yaPresident Emmerson Mnangagwa vachitaura kuti munhu kana achinge apedza gaazororewo then isusu tikwanise kunge tichipinda nekuti tese takatoendawo kuhondo kuti tinge tichinomirira zvinhu izvi. Ende vakataura vakati inini mukatarisa pane tsamba yavo yekupedzisira mashoko avo ekupedzisira vakati ndichafaita ndicharwa chero ndamuguva kuti tinge tichikwanisa kunge ndichizomisa zvinhu zvese izvozvo zvichange zviri kuda kutora nzvimbo zvichange zviri kuda kuitika zve2030 izvozvo. Ende ari kuti aiwa ndinokwanisa hangu kusazorarama kuzosvika panoperera utongi hwaMnangagwa, asi ndinoshuvira kuti imimi vasara mokontinyawo nekuti inini ndakarwa pangu ndikapedza. Ndo akanga ari mashoko aComrade Bombshell Geza. Asi iko zvino pave kuitwa zvinhu zvese izvi, pave kunoamendwa constitution yacho, vageza havasisipo, havasisiri vapenyu. Ende zvakuvhiringidza nekuti vachiwenga vacho vasarawo vari vega. Pane mazuva akanga ari kumbomhanyisana vanhu vachiita zvekumisa zvekuamendwa kweconstitution izvozvo. Vamwewo vanga vari kuti ko vachiwenga madarirei kungonyarara, muri kunyararirei chii? Vanhu vakaita sana Geza vachisumuka vachitaura zvavari kutaura izvi, sei musiri kuuyawo muchivapa inonzi direct support kana kuti mosumukawo muchiita action? Asi takaona zvakawanda zvaitaurika even pamazuva iwayo, nekuti pane pakambonetsa nyaya dzavo dzekuzotambidzana kwemadhosiya nekupindurana pakatonzi munhu aisa dhosiya irori haaqualify kunge achizoita president weZimbabwe. Ende zvekare akada kuzodzokorodza kana kuda kuita situation yakamboitika muna 2017 hatisi kuzohesitata kuzomusunga kana kuti kuzomutonga netreason. Ayo mashoko akabva kuna vaziyambi. Saka zvese izvozvo zviri kuitika zviri kutemesa musoro, zviri kuvhundutsa, zviri kushamisa kuti vana veZimbabwe vari kutadza kuziva kuti zvichapera sei. Avo havachaatend mamwe mameetings ekuZANU-PF ikoko, apa kungoatendwa navaKempo Mohadi chete. Vamwewo vari kuti zvichida ndiko kupera kwa Vice President Constantine Chiwenga, nekuti gate kana kuti door ravo rakanga richazovabvumidzawo kuti zvichidawo vanozokwanisa kubenefita kuti vasvike vachizopinda vachiita presidentwo ratovharwa. Mamiriro akaita zvinhu zvacho akaoma muri yeZimbabwe. Asi hameno tichazokuzivisai kuti pamberi apo chii chinenge chatora nzvimbo. Asi iko zvino iri kumbonyatsotenderera, iri kutemesa musoro, ndo nyaya yavo iyoyo yekuti Vice President vakaramba kuatenda yavanoti ZANU-PF strategic seminar yemapolitburo members iyo yakanga iri kuitika kuHarare. Zvakaoma, mufunge tichazokontinya tichiudzana kuti chii chimwe chinenge chatora nzvimbo panguva inoi. Zvakakosha muri yeZimbabwe ndishandisewo mukana unoyu kuzivisai mese imimi maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa nevari kunze kweSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvava nyore. Pane kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukoma Owen vanokwanisa kukuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Chinodiwa chete iwewe kutaura navo panamba dzavo, naye ufana kunge une passport yako iri valid. Kune vari kunze kweSouth Africa zvinoita kuti muregisterwe makambani zvekare muSouth Africa. Asi chinodiwa ipapo kana kuti chakakosha kuti chinge chichiitika ipapo kunge passport yako ine yavanoti entry stamp. Ndo chinhu chakakoshesesa kuti chinge chiripo ipapo. Zvakawanda tichazotaura, zvakawanda tichazoramba tichingoonesana, tichingodzivisana kuti chii chinenge chiri kuzotora nzvimbo kune vanenge vachida kunzwa zvematongerwo enyika. Channel yenyu ndiyoyi, vari kuda kuregisterwa makambani. Education Research number dzayo ndidzo dziri kubuda paflyer rakanaka iro. Unongoonawo kuti vanhu vakarongeka vanokwanisawo kukuitira zvinhu zvakarongeka. Zvemanje ndiri kuti muve nezuva rakanaka muri yeZimbabwe.